Ndosaka ndati sorry. Sorry yeiko? Shosho munganzi marara namaiguru pavanhu vese. Kurara namaiguru. Sorry, sorry ndi. Inobatsirei sorry? Ha? But ungati hausi kuzvinzwisisa iwe. Kana naye naye sisi wangu wachona. Ah. Unoshaya kuti mukadzi Aiwa kuchete handiblame iyo. Ndinongoblame imimi. Ipapa wautotora side wozona but saka maida kuti ndiite sei? Alright magona, maita basa magona mararamisa. Haungazotiwo magona mararana maiguru zvakanaka. Ndosaka ndiri kuti sorry ndata hazvichaitike futi. Ah eh zveshuwa hazvichaitike futi. Amucha ah, ende amuchatomborari futi mutaxi muchipfurikidzwa pamunoburukira. Izvozvi manoburutsirwa uko kune rimwe location rine vanhu vanoba. Sisi vangu vabirwa foni. Ah, but ini kurara ndakarara kubasa ndoziva ndiri security guard ndaiva pa night shift takudzoka traffic yabata ndangorara here kuti hope dzandibatawo ndiri mutaxi guleza nauzoti watorarawo pasaidi apa saka tese tazongona takotsira tatorara mutaxi momo kwakupfurikidzwa station takunodzikirawo but ndandisingadiwo kutodaro haiwa ibasa usadaro.